Madam Boss vapa $1,000 kumhuri yekwanakete kuti vabatsirike panyaya yefuneral mushure mekunge mhosva aedza kuti awane madonations akaburitsa statement rekuti mhuri haina mari yekofini, mari yeguva, mari yechikafu, hapana zvati zvarongwa, panga pasina mapolicies. Mhuri yabva yatukana namhosva kukanzi haisi nzvimbo yako yekuti uburitse statement rakadaro. Madam Boss vangoti aiwa, regai tizvigadzirise. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Pampacho tinoramba tongotaura tisatamhoresana, tiregererewo tsika dzedu zvadzinenge dzarashika. Tichitaura panyaya dzamapolicies guys, handi munozoona kuti vanhu vanozosvika pakudonetegwa mari, munhu anga aine following yakadaro, kukungotorawo mari yesikiti imwe chete wobhadhara policy yako unogona kubatsirika. Kune avo vari kudiaspora, tiri kukupai diaspora cash funeral policy inoita kuti uwane cash kana uchinge washaikirwa. Beketana sisi vake vari kudiaspora angonzi yeyo mari yekasiketi. But anyway, back to nyaya yedu. Madam Boss vati zvichirwadza zvichirema rufu inzira yedu tese. Mangwana ndini newe tinochema nevanochema, tichifara nevanofara. I will donate $1,000 from Madam Boss to those who want to help on a funeral. Please send paunapo ipapo pashoma tinogamuchira. As you know that I'm not feeling well, kusauya hazvirevi kuti handina hanya, ndichangotatarikawo kunoviga vamwe vedu. Swaga naye arilisa a statement akati nematambudziko shamwari yangu, ko wai usinawo kundiudza kuti wairwara, zvimwe kuda dai ndakakupawo yemafuriziti zvayo. May your soul rest in peace, Katie Zimbabwe. Guys, this girl was so generous, lovely and caring person. Those who are screaming at Vana Mosha and Anna Taira, it's true that there is a lot that was going on for years. When time is right, I will come with the whole story. Swaga hakuda kuburitsa nyaya dzavanhu inikani. This girl approached me nenyaya dzake nevanhu ava akandipa everything with proof. 2019 or 2020 if I'm not mistaken, vakazodzivhara nyaya dzacho ndichiri kugara kuPretoria, ndichatarisa zvangu kumadrive dziriko. Asi Taira usadaro, yes of course we know unorwara nemusoro wako we-mental health, and we are sorry, but kuzoda sympathy, kurasisa attention now, kusada kuvhunzurudzwa, unozviziva ndinadzo asi musadaro ine. Regai kuita vanhu semhuka. Please let love lead. Mamistake toita tese tiri vanhu, mutsvene wacho ndiani? Ngatingoonanawo sevanhu after paitika mistake. Rest in peace, Katie. Iro official statement rekushaika kwa Katie Mtandwa rakatoburitswa naMama V, and vakaramba vachiisa mathreads kuratidza kuti vari kuupdate vanhu kuti zviri kufamba sei. Vakati vapedza kuburitsa nyaya yekuti it is on a sad note that we give you the news yekuti Katie ashaika, vakazoti ivo on behalf of the family, due to the overwhelming calls and messages, we may not be able to respond to everyone immediately, but your support is truly appreciated. Funeral and memorial details will be shared once arrangements have been finalized. Maria Mtandwa, sisiwe msikana, vakabva vabuda vakati aiwa, please stop creating content nerufu rwa Katie Mtandwa. No one has made you the family spokesperson. Yesterday you ran to post a death and you are going around with a begging bowl. Please imbomira izvozvo utisiye ticheme mwana wedu with dignity. Mama V, please stop making content nerufu rwa Katie. No one has made you the family spokesperson. Please respect us. Then Rijoma Isiri akabati, please tell people that mangawa mambulutika. Make sure that autsike pamazambezi. Muri kuda kumhanyisa nyaya dzaKatie wakamira sani. Maintain kazvanga zvavapo, not kuda kumhanya munhu afa. Tuvanhu utu ndo zvatwakangwarira. Even when she was in hospital, vakadi kuzomuona naye vedwe. Mama V varesponda kuna Siri Joma Isiri vakati pese pafa munhu apashaikwe muroi. Handina any news dzandakanzwa about her not feeling well. This comes as a shock. The last time we met was last year. Tell me, how was I supposed to know if I wasn't informed? I hope you heal from whatever you are dealing with. So ndo mashoko abva kuna Mama V vati aiwa vedweka porai nekuti makuzozvinyanya makungo ataka munhu wese. So Mama V vakanga vachiedza kuti pareiziwe mari yeguva, mari yezvekudya parufu, matende, zvese kuti zviende nenzira since panga pasina policy. But iko zvino mhuri yakabva yavatsamwira nekuti vakambo acta vese maskiti. But guys, tikanzwisisa nyaya iyi kuti
pane munhu anouya achiyeupa destiny yako, but that does not tie that person to your destiny. Kana achinge angokubatsira vanhu vakakuziva vakafollowa, iye wotoenderera ka nelife yake. Mama V was supposed to continue acting naketi here kuti nyaya yacho ite die down. Aiwa bodo guys, kana munhu achingoedzawo kubatsiridza, since Mama V vane following ye 2 million, vari kuedza kuti pama 2 million people apa munhu wese akabvisa dhora ndinotita mamillionaire, tobva taviga musikana with dignity, nyaya yobva yadarika. Izvi zvekuda kuti vakazomuignore, vakamblutika, vakazodai hadzisi dzangano here. Ukuwo kuri kunzi Madam Boss vakambomuitira something wrong pamwe chete naMama V. Ma-V11 acho achazoburitswa naSwaga. Swaga ngaarege kutsvaga attention panguva yakadai. Kana pafiwa tinongoungana tese tochema pamwe chete kuti vakazobirana mari dzamasikiti kana kuti vakazodii. Aiwa handizvo. Do leave your comments on what you think. Tichitendawo Madam Boss Foundation for doing this beautiful thing. Vabatsiridza zvachose. Mari inokwanisa kuti musikana avigwe zvakanaka.